vamwe vanhu voti change yemuzimbabwe yachizouya manje kana marecord MPs eTCC adzoserwa muparliament. Aiwa muri Zimbabwe hazvanga kutombomira mushe kutaura kudai so, nekuti unoona kuti aiwa Job Waskala aiwa anosangana na General Secretary weIPU Interparliamentary Union iyo yamunoziva kuti aiwa inokwanisa kudzikamisa aiwa government kana idaita utsotsi hwayo. Sandapinda mashoko abuda muzara nhasi kuti bva subscribe like otina on the bell icon. Tipinda papost yapostwa na Honorable Job Waskala pa extendo pavanonyora vachiti I've been invited for a meeting with the Secretary General of the Interparliamentary Union IPU, Mr. Martin Changong, whom I met at the IPU headquarters in Geneva, and he has given me the following message. Please tell the members of the parliament in Zimbabwe under attack from their government that I will stand with them to obtain justice from the unprocedural recourse and prosecution they are going through. He told me how he stood with me during the period of my incarceration and how they sent Justice Abdul Rahim Khan of Botswana to observe my trials in Zimbabwe, and how the IPU division on human rights of parliamentarians were on its way to dispatch an IPU delegation to visit me in prison. It's not a lost cause. The world is well informed about what is happening behind the curtains in Zimbabwe. Ndo mashoko anotoka pana Honorable Job Waskala achiti mashoko akataurwa na General Secretary weInterparliamentary Union achiti aiwa semamiriro akangoita Job Waskala pamarecords ake mamatrials ake ari muusungwa ndo zvaachangoita marecord MPs ayo akanga avhotigwa nevanhu ndobva abvisiwa muparliament pamwe chete nevanhu vari kufesa maprosecutions. Saka ndo mashoko abuda muzara nhasi. Iyi muri kuiona kuti iendo yaJob Waskala. Chibotodzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake. Aiwa, pena comment section medu musakangana kusubscribe, kulike, chinotina on the bell icon.